Muri Zimbabwe ndofunga muedza atinaye munyarikani mukuru atinaye muzuva ranhasi munomuziva, asi tichetaka kuti ivo vazvizise kwavamuri kuti ndiwo ani. Tine nhau dzakawanda dzatoda kuti tinge tichikurukura navo muzuva ranhasi. Kuchinamato variko, kuchivanhu variko, ichokwadere. Yes, ndizvozvo chaizvo Shumba. Tangai nekuzivisa veruzhinji kuti ndimi ani. Okay, inini zita rangu ndinonzi Apostle Mona Lita, ndo rakuzikanwa nevakawanda, kana kuti Shumbakadzi Lioness Mona the Woman King. Yes. Pakana mataura inye zveshumba apo mwoyo wangu unonzwa kusununguka zvikuru. Tine nhau dzakawanda dzatiri kuda kuti timboti kurukurei pamusoro padzo, zvikuru sei takanangana nechivanhu uyezve nechinamato, nekuti vanhu vazhinji ipapo ndo patingade kutotanga kutaura. Vanhu vazhinji vanotaura kuti hazviko kuti munhu kana wada kuita zvechechi ita zvechechi, wada kuita zvechivanhu ita zvechivanhu. Imi munoti kudii nayo nhau iyoyo? Okay, aiwa, vanhu vanotongoda kudzidziswa, hanzi asingazive ngaaite sei, ngadzidziswe, nokuti nesuwo takabva neko ikoko kokuti taingozvodza kuti aiwaka ini ndakada kunamata, saka handina chimwe chinhu chandichaita sei, chandichaita. Asi matambudziko andakazosangana nawo mukati muupenyu hwangu, waizvibvunza kuti munozoti unosvika Shumba panguva yekuzvijaja so kuti inini handina pa10 commandments, handiti ndakachena 100%, handiti ka ndiri munhuzve ane rudo nevanhu, ndinopa zvekutosara ndisina, ndinogara ndakachena, handiti handina kamudzi kandiri kubata kana kuita sei, ndiri kunamata Mwari wangu, ndinokwirawo makomo nevamwe, ndinoita sei. Munozo unosvika panguva yekuzvipa judgment wega kuti saka pandiri kutadza ndepapi, pandiri kukanganisa ndepapi. But madreams ndo anenge achikudza kuti aiwa munganamate zvenyu, handiti asi apa because unoramba uchirotiswa zvinhu zvechivanhu, kunyange unamate zvinenge, kunyange utsanye zvinenge, kunyange unoramba uchiona madreams ekuti apo pauri kusiya, apo pauri kusiya, apo pauri kusiya, ndo pari kuita kuti zvinhu zvako zvirambe zvakamira panzira, kana kuramba uchitenderera nzvimbo imwe chete. Saka ndo zvakazoita kuti ndidzoke pakuti no, eka ndidzoke, let me go back to the drawing table chaizvezvo, ndonoti chii chiri kuitika paupenyu hwangu, kuzosvika ndazoziva kuti aiwa, ndazoudzwawo nevaiziva kuti zvamuri kuita izvo munotsanya mukasara maonda zvekuti vanhu vanoti muri kurwara, imwe musingarwari, handiti Mwari havatombodo kuti munhu ugare ungori pakutsanya, kutsanya kune nguva yako, handiti. Saka ndakazoitawo zvandaisanwa kuti ndiite se, ndiite. Kunyange vabereki taiona isusu tichikura vaiita chivanhu chavo, asi vachitoenda kuchechi zvakanaka-naka, isu takatokura muimba yekunamata, asi chivanhu taichiona chichitwa sei, chichitoitwa, vachiita chivanhu chavo, vachiita chivanhu chavo, vachitenda kumidzimu yavo, handiti. Zvinoratidza kuti tiri vanhu vatema, tine tsika dzedu. Aiwa, tinotenda zvikuru nemashoko enyu. Kune vanenge vaine mibvunzo mucomment section, tumirai mibvunzo, nekuti ndichagara ndichitaura navo apo neapo. Patinozosangana zvakare tinenge taakuadhiresa mibvunzo iyoyo, nekuti ndinoziva kuti ruzhinji rwune mibvunzo, rwakagukuchira mibvunzo. Tichiendera mberi nechirongwa, taakuda kumboongorora kanhau yekuti inini ndinoera Shumba. Ndozoti kana ndasvikirwa sekuru vabata ndenda kunzi mukanya kana kuti ndakushedzwa nemumwe mutupo, chii chinenge chichiitika? Ndewokutenga here? Okay, Shumba, aiwa, hausi wekutenga zvawo. Vanotenga vanotenga,
but izvo zvokuti ini ndaera shumba paakuzobuda sekuru ari kuti mbizi samaita, pane zvinhu tu zvinenge zviripo. Ukada kuzozvicherechedza kwakabva dzinza iroro, vanhu ivavo vaitoera mbizi samaita. Saka chinoitika ndechekuti chaiitika makare, zvinonzi madzisekuru vamwe vaitiza nzvimbo paine mhosva dzavanenge vaita sei wapara. Saka vatiza nzvimbo vaizoti akaenda kune imwe nzvimbo ainochinja even mazita anga achidaidzwa nemutupu aibva aita sei auchinja, aibva achinja, handiti. Saka dzimu kana raakuzobuda ratateguru chaiko chaiko maforefathers ayaya rinochizobuda raambizi robva rachitaura. Ende mudzimu wakadaro kana wabuda mukati medzinza shumba, ndoda kutaura chinhu ichi vanhu vabatisise ipapo. Muri vaera shumba kana vaera nyati, handiti, kubva kwauya dzimu riri kuti ndini mbizi samaita, handiti ka. Saka chinhu chaunosanirwa kuti imimi vanhu munyatsobvunza, chibvunzisisai kanorondo kuti mati ndimi mbizi samaita, magara sei pamwera shumba pamwera nyati, handiti. Dzimu rinosanirwa kurondedzera kuti aiwa inini ndini ningi ava vana ava, handiti, vazobereka imi, handiti, kana vazukuru ava vazobereka imi, ndiwo vakachinja mutupo watiza kana nzvimbo yavaigara yakati wakazochinja mutupo waakunzvimbo yakati wachihwanda mhosva dzavo dzavainge vaita sei dzavainge vapara. Asi isu tiri vaera tiri vaera mbizi samaita. Asi imi chirambai makadaro zvenyu muchidaidzwa ana shumba, nekuti ndo ranga rapfumbira muropa renyu revaera shumba, asi muri vaera mbizi, handiti. Saka imimi dzimu rinosanirwa kudzidzisai kuti pamuri kukumbirira maakutoisa maokoka kunana mbizi samaita, handiti, mozoisa maoko kunana shumba ivavo zvakare, nekuti mutupo wanga vagara waakutodaidzwa mukati mechi, mukati medzinza. Kozoita machemberewo emumadzinza vanenge vakaroorwa nemadzisekuru. Saka ivo vanogona kudzoka nhasi uno kana vachitogara pandiri, handiti. Vadzoka vachigara pandiri vanosanirwa kurondedzera nhoroondo yemunosanirwa kubata, handiti, imimi kuti zvechokwadi muchembere uyu takambonzwa makare kare kuti akanga ariko muchembere akadai, handiti. Ndo zvinodikwa, musangomhanye kugamuchira dzimu iroro risina kupa nhoroondo yamabata kuti aiwa inhoroondo kuti zvikwambo zviriko. Munogona kutoti ngozi yemutorwa chaiko anotoera mutupu iwoyo agouya ngozi iyo igotogara mukati memusha, mozoona zvinoitika. Madaro maisimbisa maibikira doro, ngozi iyoyo igotanga kuzokupedza imesi. Saka panoda kungwarirwa ipapo. Dzimu rauya ngarirondedzere zvinhu zvamunobata imimi sevanhu mukati medzinza. Ko zviriko here zvokuti sewe hanzvadzi uri muera shumba, Yes. wobva wati iwo uri kusvikirwa nemudzimu wokwaamai, zviriko here? Yes, zviriko zvakatowanda, nokuti chinoitika ndechekudai mukati memadzinza atinobva mune ubatwa, mune ushereketwa, mune chinyi. Saka pamwe mudzimu wekumbereko kwamai ndiwo unenge uri kundichengeta inini, kundinzvengesa nekundirwira, handiti, kuhondo dzekwangu chaiko kwana shumba kuya. Saka ndinogona kutogarwa inini nemachembere ekwamai kana nasekuru wekwamai vagozobuda vachitotaura kuti tisu tanga tichikuvhumbamira, tisu tanga tichikunzvengesa pahondo dzakadai.
kana zvaitika saizvozvo kwana mai kuya vanofanirwa kunge vachiziva kuti mudzimu wasvika pamwana zvechokwadi munhu uya akamborarama, zvechokwadi ndisekuru wedu, zvechokwadi ndimbuya wedu, handiti wauya apa zvinofanirwa kunge zvisikana. Asi zvitoriko izvozvo kuti ndinotovhumbamirwa mati mamboona kuti ndinogona kutoshavirwa pamwe nedzimu rekwamai vangu kwana Nyati, handiti kwana Shumba uko pamwe wakatsipikwa mheno zvinenge zvakaitwa ikoko, handiti kwamai wagoti aiwa wedu haatamburi wagotomira neni. Nekuti nhau iyoyo ndinoona kune vanotibata seDrumas Media vari kunyunyuta kuti hanzvadzi yangu iri kuti iri kusvikirwa nemudzimu wokwamai. Zviriko here izvozvo kana kuti akaenda akanotenga mudzimu? Saka andabuda kubvunza ipapo kuti veruzhinji vazive kuti zviriko here zvakadaro kana kuti hazviko. Aiwa zviriko. Iwewe munhu pachako kune vari kurarama vaine midzimu inotosvika pavari asi isati yasvika. Unoziva sei munhu kuti une mudzimu? Right, mudzimu haumbo ndosaka uchinzi hautengwi, kana wakutotenga wakuromba, handiti mudzimu uchitokura pane zvakawanda zvinotoitika pamunhu ane chipo, nekuti zvipo izvi hazvizonyuki tangokura. Zvipo izvi tinotobuda mudumbu rana amai vedu titori nazvo, unosarudzwa uchitori mudumbu rani ramai vako. Ndosaka muchiona kuti munogona kuzvarwa muri 20 mumba but iwe ugosiyana nevamwe 19 wese, ende mese munogona kutoona kuti munoita zvakasiyana siyana, handiti pakubata kwenyu, pakuita kwenyu. Umwe anonyema, umwe anohura, umwe ane makuhwa, umwe anopesanisa dzinza, umwe, you see things like that. Umwe ndiye hake wokuti aiwa anenge achingoona zviri kuitika, achiona kuti uyu ndamusimudzira sei, uyu ndamusimudzira sei, uyu hande muri kuzviona. Saka chipo chinotobuda munhu mudumbu ramai wake atori nacho chipo ichocho. Saka pane zvakawanda zvinoitika. For example, inini pane zvakawanda zvaitika ndiri mudiki, handiti ndine vamwe vana ndaigona kuratidzwa zvinhu zvawaisaona. Inini ndotoona kuti apapa kana ndikazama kuti uri kuona here chakati, ndikaona wari kuti hapana chiripo, hapana chiripo, ndaifanira kuti ngatitizei tiende kumba. Taenda kumba paya tasvika ndotaura kumaparents. Saka zvawaiita kutanga ndoziva kuti waibhoila mvura yawotombositimiwa nesalt togezeswa, wozotanga kutaura nzvimbo iyoyo paimboitika zvakati, kudhara paiitika zvakati, handi muri kuzona. Saka pane zvakawanda zvimwe zvinhu zvokuti inini ndiri mudiki chaiko kuprimary level ndaigona kuita even mamwe mabasa ekuti ndaiona kuti atotadzikwa nevanhu vakura, handiti ndokuti aiwa I remember very well ndiri grade 4 takati holiday taenda kumusha. Mudhara wangu anga anzwa nekucheresa mugodhi, acheresa hapo zvanzi pane dombo pambobhlastwa hapana mvura iri kubuda, acheresa hapo zvanzi futi pane dombo hapana. Saka pane the last one mugodhi wawakazicheresa wangu wakadzika zvisingaite, pabva panze dombo, pabhlastiwa hapana. Vanhu vaiva vaitochera mugodhi wakatoti hapana, fosherai, handiti futi. Saka inini mudhara wangu ainetseka manje kuti why pana apa vanhu vanouya vachipega vaya vari kuti mvura yakawanda iripo, but pocherwa but vamwe watori nechekugomo mvura iriko iri kufashukira, handiti. Saka takazongoti holiday imwe ndiri grade 4 taenda kuholiday tiri kutotamba, ndaifarira kutamba soka stereki nevakomana. Saka tiri kutamba soka panze, ndobva ndaona mudhara wangu agara pasaidi pemugodhi. Saka ndakaona kuti vanenge vari kutochema sort of, because mudhara wangu aisi zvinhu zvinomunetsa kana zvinhu zvinoramba. Saka ndakaona kuti vari kutochema, ndobva ndakangobva panga pane vamwe pataitamba soka ipapo, ndobva ndaenda. Saka ndasvika ndikatoti daddy, why are you crying? Ndobva watoti wakanitarisa kudai wakati mwana ndiri kurwadziwa kuti pamba panapa paramba kubuda mvura, why? Saka ndakangoti ndidzigisei mukati. Saka wakanditarisa futi kudai, havana kuita nharo, havana kuita sei.
ndobva ndaiswa muchitini uyu ndadzika mugudo wangu akadzika ndobva ndatodaidzira ndikati dzikisai piki zvandaiona zvichishandiswa handiti wadzikisa pikichi right ndakati ende kana simba racho piki iyoyo yairema handiti but simba racho ndakashaya kuziva kuti ndariwana kupi ndakadhika pekutanga ndadhika pechitu ndobva ndaona kuti tai ndobva ndadai nechigunwe changu ndikati kozvitori mvura ndabva ndati futi kichiti munoziva yakaita zvekuti kuita kunge yaputika mvura ndokubva ndadaidzira ndikati mvura yakubuda wakati wati mwanangu ndikati mvura yakubuda kudai ndakatoti dzikisai chitiene because wakandibudisa yanga yakutosvika mumanisi mvura iyoyo ndobva wandikwidza ndobva wazodzikisa imwe bradha yangu wabva wamudzikisa imomo anga ari muhombe nokuti vabereki vangu vaingochengetawo hama dzakawanda pamba saka wabva wamudzikisa kuti achikupe madhakadhaka nei then kuti mvura yaichinyatsounge yakachena. I remember very well kuti gogo wangu wakanzwa mufaro wakanga uchiitwa nevanhu pamba pachipurudziwa pachita sei wakauya gogo wangu isakakura watochembera zviya wakauya pamba ndokubva wati kochi chii chaitika muri kufara muri kuita sei ndobva waudzwa kunzi mvura yabuda wakati mvura yabuda chii chazoitika kuti ibude handi makati mimi vaya vakablasta vakadii wakati hapana mvura inobuda ndokubva maparents angu watoti iyeyo muzukuru wenu ndiye angoti ndidzikisei. Gogo wangu wakanditarisa so handimbozvikanganwi nanhasi wakati mwana uyu makamuzvara sei unomboziva kuti mwana uyu haasi ordinary child mwana. Saka vabereki vangu vakangoti totozviziva haatoziva nanhasi ndikakuudzai shumba kuti village yese imwe migodhi yese yakambenge iriko yakatooma but mugodhi wona nhasi unomudzi uri kugara utori pahafu nemadzikiro wangu akaita unongogara uri pahafu. Vanhu vanotochera ipapo mvura vanhu vamwe vakutorima magadheni ipapo pamusha pedu handiti mvura haiperi. Saka pane zvinhu zvakawanda zvaitika madreams ndairota ndiri mwana mudiki ndotorota maparents angu vanga vakutoziva kuti awe mwana akatorota ngatitonamati ngatitodai kana zvakashata waibva watonamata kuti ngazvivharike zvinhu izvo zvisaitike kana chakanaka waizvinamatira handiti kuti zvizadzikisike wotozotoona zvatozadzikisika. Ndakarotera maparents angu nyaya yemashops vavaka mashops general dealer butchery chichi and ndo zvakatozoitika izvozvo vakatovaka mabuildings iwani. So chipo chinongotanga uri mwana mudiki hachisi chekuzofembera ndosaka tichiwanzoti kana vabereki mukaona kuti mwana wangu uyu ane chipo kurumidzai kuti tsvagai munhu wamunoona kuti haazokanganisi chipo chemwana kana kuti tsvagai advice yemunopiwa. Inini kazhinji ndinopa advice shumba kuvanhu vane vana vavo vachiri kukura vachitoti mwana uyu ane chipo chichi hapana zvakawanda zvinoda kuitwa pamwana iyeye handiti kungovaudza kuti itai zvakati musaende mwana achinobatwa nevanhu kana kuti akumhanya kukurumidza kutengeswa machira achiri kadiki akuitwa seunzi bvai mamutengera machira machira anozopiwa akura paya anopiwa machira ake akuma 17 years 18 ikokoko vanomurotesa vari pari kana vanosvika wotaro tinoda zvakati. Mwana kana achikura musamuendese muvanhu kungotsvaga munhu anokupai advice motoudzwa itai zvakati nezvakati kuti wakaipa wasazokanganise mwana chipo chake. Asi zviriko here kuti munhu anosvikirwa asi asingakwanisi kuita matare kana mudzimu wacho kubuda uchitaura? Panenge pasina kutosvikirwa ipapo nokuti kutosvikirwa it's a spirit inosvika
handiti pamunhu yochitaura handiti ka. Saka munhu ane ndingatinini, kune vanhu ndingaipatsanure ndichiti kune vanhu vane zvipo handiti, but zvisiri zvekuti ndezvekuti ari kuzosvikirwa achitaura kana chii. Zvinofanana for example vanhu vaya vamwe vane uvhimi mushana, iye anenge angori nechipo chekuti chinomurotesa chinomunyumwisa, nekuti hakuna muvhimi hauendi kunovhima usikuza kuti iwewo kuuri kuda kuisira petrol mumota ye$100 kuri kunokudzorera here mari iyoyo kuno kuuri kuenda handiti, kana kuti uchafambira pasina. Saka unosanwa wange uchiroteswa kwauri kuda kuenda kuti kana kuti vanhuwo wouri kuda kutofambira uda kutokuchekeresa handiti. Saka unosanwa kuti kana uri muvhimi mushana unosanwa kunge uchiroteswa, unosanwa kunge uchinyumwiswa handiti. Zvimwe zvezvinhu hazvireveri kuti unosvikirwa kana kuti uchadindina handizvo. Kozoita vamwe wokuti anenge ane full package anosvikirwa. Ndo itinoti ndo vatauriri wedzinza wana Mozisi wemukati medzinza, kuti ane tsvimbo mutauriri handiti, kuti ane full package. Ndo zvimwe zviri kurwidzanwa mukati memadzinza izvozvo izvo, zvokuti umwe afamba aenda obva anonzi une chipo kaiwe chedzinza, afamba aenda wakuzorwidzana manje. Ende kana vadaro paane ruvengo, nekuti akazoona ari kutaura uya akuti kose uyu ari kutaura achitorapa vanhu vachipona handiti, kana kuti achitotaura zvinhu zvemukati medzinza zvinotoitika kana chii. Inyaya yekuti kwawafamba hauna kuudzwa chokwadi, kuti iwe chipo chako iwewo chinongokuvhimira nekukushamira nekukurotesa, asi mutauriri aripo mukati medzinza rani, mukati medzinza renyu. For example shumba tinogona kuti tiri 10 handiti, same family tiri kunamata panapa, uyu ari kutonamata nendimi, uyu ane ndimi, uyu ane ndimi, uyu ane ndimi, but mazopedza ipapo munogona kuona kuti panobuda one anoti panguva yatanga tichinamata ndaratidzwa zvakati, mweya waMwari wandiudza zvakati zvakati zvakati, handi muri kuzona. Kozoita umwe anogona kungoti patari kunamata ndaratidzwa chete, akupatsanurwa neuya mutauriri ane chipo chacho. Saka pane anenge akapiwa full package, pane vamwe vanenge vakapiwawo zvidimbu zvavo zvezvipo zvavo. Asi vamwe vanotaura kuti isusu taida kuita zvechivanhu, asi chivanhu chinonetsa, hatizvinzwisise, matateguru acho hataazive, ndinoshauza kuti tinozvifambisa sei. Saka ruzhinji rusingaite zvechivanhu havaite nekuda kwokuti havadi, asi nekuda kwokuti havazive. Zvinofambiswa sei pakadaro? Okay, right. Toti wewe une chipo chemukati medzinza rako, chipo ichi chinosanwa kutaura kana toti chadzika, chinosanwa kutaura pauri tisi takabva kwakati tiri vaera chakati handiti. Then iwe wakutoziva, wakutofamba uchiziya kuti okay inini dzinza rangu zvakati, ende dzimu racho kana ratodzika pauri rakutotaura kuti pakati fambisa iso, pakati fambisa iso. Tomboti iwewe uri kungonzi une chipo chiri mauri, kada ichona muvhima na mushami chiri kungonzi chinoda kugadzirwa chipo icho chokuitira zvinhu zvako zvifambe zvakanaka handiti. Nyaya inoitika ndeyekudai hausi kuziya dzinza rako kuti makabvepi chichi. Nyaya inoitika ndeyekudai, pakukumbirirwa kuonoitwa nevanoziva, vanotoziva ko handiti tinotaura nevhu iri handiti, ivhu iri tinotaura nenature handiti ka. Kana tataura nevhu iri nokuti ndo kwawakabva munhu ikoko, saka pane matara anoitwa anobatwa uchishandisa ivhu nedota handiti, kuti ina handizivi mutupo wangu handiti, asi ndinoziva kuti irori ivhu iri ndo richandimiririra, nedota iri ndo richandimiririra handiti. Miti iyoyi neuswa hwese zvichandimiririra handiti. Saka une dare rounotongobatirwa wakutoshandisirwa. Asi vanhu vakadaro isi tinenge tichikurudzira kuti kana usingato zvedzinza rako zvisingatauri kana zvisingaburuki zvichitaura,
iwe unoitirwa dare iroro handiti randiri kutaura iroro nevhu iri. Kana waitirwa izvozvo handiti then waakutokumbirirwa kuti chimutungamirira yari mukati mekunamata imi wedzinza rekwake handiti vanozongototaura kana kumurotesa handiti aitirwa matare api matare iwayo zvokuti anototaura kuti inini ndarota kana kuti pane muchemberi kana mudhara akachembera achindiudza zvakati achitondiudza zvakati handiti muri kuzvona nekuti unenge wavhurirwa dare rako kuti uzoziva kuti rudzi rwangu inini runofamba so. Yes. Nekuti iyoyo ndo imwe nhau veruzhinji yavanotibata nayo vachiti inini handitozive mutupo wangu. Dzimwe nguva amai vakangouyawo nemwana amai vachosvikira kufa futi vasina kutaura kuti uri mwana wokwanhingi. Saka ruzhinji runenge zvichida kuziva kuti ndodini ndikwanise kunge ndichiziva dzinza rangu, ndikwanise kunge ndichiziva mutupo wangu. Hongu mhuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa nhasi matati timbobata icho nechochocho zvinonyanyaka kubata kana kuti tingati kuti afekta mukurarama kwedu zuva nezuva. Tina shumbres. Yes, ndo watiri kuti timbotaura nawo shumbakadzi tinzwe kuti chivanhu chacho chiri kunyanya kunetsa veruzhinji chinofambiswa sei, zvonzwinyi kuti vanhu vange vachigara mune zvakanaka. Tiri ipapo zvakare pane mwe mudzimu ameno muziva midzimu yacho iri faniwo futi inoda kunobata munhu asingazive dzinza rake kuti zvinetse. Otozoona kuti mumwe mwana anenge achinetsa stereki mumhuri iyoyo, vanhu otozoona vega kuti uyu haasi wedzinza uyu. Uyezve otozonzwa kuti munhu iyeye ane chipo. Zvinofambiswa seiko ipapo pekuti munhu anenge achinetsa zvikuru sei mumhuri isiri yake? Right. Anenge achinetsa ezino kuti here mudzimu wauya kana kuti ari kutanga kungonetsa. Mumwe anongotanga nekungonetsa kuita nhubu. Iyo zozonzi mune ramangwana ane mudzimu. Midzimu yacho inhubu here? Chinoitika ndechekudai, midzimu yekwake weropa rekwake vanenge vachida kuti pakuita nhubu paya imimi muchatanga kuda kuzvitsvaga kuti sei mwana uyu ari kubva aita zvinhu zvakasiyana nevamwe vana handiti. Pamunofamba paya ndo pazvaakuzobuda kuti mwana uyu ari kudikwa newedzinza rake handiti muri kuzvona. Saka handi munoona kuti kana uri stubborn pachipo kuti iwewe wanzi une dzimu riri pauri then wobva waramba uchipikisa handiti munoona kuti vanogona kukurwarisa. Kana warwara paya iwewe ndopo uchafamba futi wobva wanoudzwa kunzi aiwaka kugadzirisa zviri pauri makumbo atongopora ari kukutambudza, gadzirisa zviri pauri kuperezeka uku usingadyi zvipere handiti. Saka ndopaunozoona kuti vanhu vamwe vakawanda vanoda kutanga wambonzi nekashamu kuti wazopabhamuke wakwanisa kugadzirisa zvinenge zviri pavari. Hongu mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi, asi tisati tapedza chirongwa ichi tanga tichitaura nhau yemidzimu yakasiyana-siyana. Hongu tasvika kumapeto echirongwa, asi ndingangodawo kuziva kuti imimi shumbakadzi munobatsira here panhau yekusvitsa midzimu? Stereki chipo chandakatopiwa ichocho, tinobatsira zvakanyanya vanhu vamwe kuti midzimu yavo anenge achingoti ndatenderera but haumbotauri. Ipapo ndo panofanirwa kuongororwa zvinhu zvakawanda shumba kuti sei mudzimu uyu usiri kutaura. Mabata kuti pane mudzimu asi sei usiri kutaura. Pane vamwe wokuti mweya unogona kutokuudza kuti munhu uyu
dzimu iri harisi kutaura nyaya yekuti mukati medzinza umu hamusati machenurwa, hamusati machena. Saka dzimu rikada kutaura vemasa kuti zvikwambo izvo ndo zvokutungamidza mberi, ndo zvichatungamira kumberi. Saka ngapatange pacheneswa dzinza. Kana pacheneswa dzinza apa, dzimu rozoita sei? Dzimu rinozoturuka. Ende pamwe pacho ndinogona kutoudzwa nemweya kuti munhu uyu dzimu riripo, asi aiwa ngaatange ambotungamidza wainyanya kunamata, because mukati memadzinza edu mune matateguru edu ainamata zvakanyanya, handiti? Ngaatungamidze iwawo kumberi, avo vachazoteera, handiti? Wakangoparara wachingoita piwa chivanhu, chisina kuti wazombopfugamo vachiita sei, wachinamata. Saka ndo zvacho izvozvo zvatinoita kuti tinototi munhu akatanga adaro, unoona zvinhu zvakufamba zvakadi zvakanaka, dzimu riya raakuzoturuka manje. Saka hakuna chakamboipa shumba chekuti ngatikudzei midzimu yedu tinamate Mwari. Inini matateguru angu vamwe vacho vanga vatori magreat prophets, but chivanhu chakanga chiripo, handiti? Chaitobatwa chichiitwa. Nekuti nhasi uno kana ndikaparara, kana imi shumba mukaparara, hamuzombodi kuti vanhu venyu vakuti idhimoni riya, hatitombodi kutaura nezvavo pamuromo pedu, handiti? Hatinamati midzimu, asi kuti tinokudza midzimu yedu, nekuti hatina kudonha mudenga. Tese takaberekwa, handiti, kubva kumatateguru edu kuti tizowepo panyika nhasi, ndo titori kwatakabva, handiti, kusvika patasvika nhasi. Kungoti chete zvinhu zvakadhimonaizwa nevarungu vaida kukolonaiza pfuma yevanhu vatema, uyezve kukolonaiza nebrain dzevanhu vatema, kuti wanyatsoone kupinda, because wakazovati wakawikena kwematateguru edu unenge usisiri chinhu. Matimamboona munhu ane confusion shumba, munhu ane confusion haazivi chaanoda, handiti? Kuti ndiri kuda tii here, ndiri kuda kofi here, ndiri kuda mailo here, ndiri kuda chocolate here, you see? Anenge ane confusion kuti akamboisa spoon up, oisa spoon up, oisa, ndozvapatakasiyiwa takaiswa ipapo nevarungu kuti ndopetagadzira kwaisa. Asi mukada kutarisa iko zvinezvi shumba, kuti mamwe maministers of God waakuenda dhipa wachiteerera zviri kutaurwa neHoly Spirit, kwete zviri kutaurwa zvakanyorwa mubhaibheri. Mubhaibheri mune zvatinotora, handiti? Mune zvatisingatori. Ndosaka muchiona kuti hakuna munhu kana evangelist anenge akaparidza mavhesi ese ari mubhaibheri. Ane haanototora, ane haanosiya, handiti? Nekuti zvimwe zvacho zvaiitirwawo time iyoyo yana vakorinde yemaIsraelites yechi zvisinei nesu isusu, handiti? Kuti tiri kurarama nhasi. Saka ndo zvacho nhasi uno, nokuti mukada kutarisa zvimwe zvinhu zvaitoitika, kuti ana uyu ndiani uya wokurara nevana vake, ma2 daughters ake, ndiLoti, handiti? Nhasi uno zvinoitika here izvozvo? Nokuti ukatozviita uri baba, handiti, wanga kutoenda kujeri, handiti? Saka iwewe munhu nhasi unotadza kuona kuti aiwa zvimwe zvinhu zvakaitikawo nguva iyoyo, handiti, yainyorwa, handiti, magwaro aya. Ende tine 11 books dzetinongoti nanhasi, indakaita theology, nanhasi 11 books idzodzo tiri kungozvibvunza kuti varungu vakadzibvisirei handidzo here dzakanga dzichitaura, handiti, zvematateguru edu zvakakwana. Nekuti tikaona kuNew Testament, handiti, ichitanga kunyorwa, kwaingotendwa matateguru aJesu kubva pa1st generation kusvika pa14th generation yakazoberekwa Jesu. Saka isusu tonzi aiwa musatombotenda midzimu yenyu atori madhimoni iwai, handiti muri kuzona? Asi aiwa hatina kudonha mudenga. Patiri pese matateguru edu ndo vanokurumidza kusvitsa nyaya dzedu kuna Mwari, kuna Musikavanhu. Jesu aripo, yes,
hapana patinomusiya, nekuti Jesu tiri kuti ndiye Mwari, nekuti haina kumboita nhumbu inonzi chinongodzi nhumbu yemweya mutsvene. Saka tinongoti Jesu ndiye chinyi, ndiye Mwari. Saka tinoti kunamata 100%. Handiti ngatikudzei midzimu yedu, handiti ka kunamata it's 100%, asi ngatikudzei midzimu yedu kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Iko zvino marituals ese ari kupera kuitwa, kupondana kwakuitika munyika yedu, nyaya yekuti vanhu vanyanya kutorera zvinhu zvisiri zvavo. Ndo zvaakukonzeresa kuti vanhu vari kupinda mumakauts kuda fame, kuda kupfuma very fast. Vanhu vari kupinda mumakauts, vanhu vari kuenda mudzin'anga dzinorombesa. Idzo n'anga dzinorombesa idzi dai dzamiswa, nekuti ndo zvakonzeresa kuparara kuri kuita upenyu hwevanhu. Asi tiri kuti chiri nani ndechipi shumba, kuromba kana kukudza midzimu yako uchinamata Mwari. Hanzi nashumbakadzi hati namate midzimu asi tinorumbidza midzimu. Ndofunga pane nhau zvakare yavabata yemadzinza akasiyana siyana. Ndofunga mukavhura bhuku dzvene raMwari tikaenda pana Luke 1 verse 1, hanzi in as much as many have undertaken to compile this narrative. Mondiregerera kataita zvekukrema kuchikoro, tisu vamwe vacho vaizikanwa nenhau yekukrema. Luka anoti pakunyorwa kwebhaibheri vamwe vakaita zvekuona, vamwe vakaita zvekunzwa. Naizvozvo rakazofuridzirwa mweya mutsvene ndokuzotanga kushanda kwarakaita. Andrew Neshamba dosita rangu. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikopai, asi nguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.